Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to 0.5 Creative Studios chitubu checontent chitubu chisingapo chitubu chinonwa nemunhu wese chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva nanhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangoagara uri mugaro wepanapa ndangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Hanzi kubva muna June 2023 National Sports Stadium yakatanga kugadzirwa for renovations vachida kuti at least imitewo ma-international standards ikwanise kutambirwawo bhora nenyika dzekunze. Zvikanzi nevaigadzira nana mazvikokota aiwaka by December 2024 ground rinenge rapera. December 2024 asara mazuva mashoma kuti asvike ground harisati rapera. Vakomana vari muparliament vachibvunzana kuti ko zvamira sei, taapapi, zvinopera rini, chimbotiratidzaiwo progress kubva kuMinistry of Sport kuti zviri kufamba sei. Vanhu vari kubvunza mibvunzo, ndo pakamba patanga bongozozo kusvika pakunzi honorable member Gumbo chimbobudai, member of Parliament, MP wekuHeathcliff constituency vaadzingwa nenyaya yekuti abvunza mibvunzo kuti aiwaka maprojects tinomaziva anoshanda netime frame zvakamira sei, taapapi, amba adzingwa. Ndonyaya yandiri kufamba nayo zvamanje manje. Sezvamunoziva tinofamba nedingindira rekuti hombowo. Inini ndikauya panapa ndikakuratidzai kuti ndaona kuZIMU vachiti President Mnangagwa resigns. Ndokuratidzai. Ukazoya mucomment section uchitaura ndinonyeba ka, iwo ndotori neproblem. Because ndakuratidza kwandazviona kwazviri kutaurwa kunzi he resigns. Kana iwo wakuzoda kuti ndezvekunyeba ka, taura kuti mukoma Simba vanonyeba kana kuti ZIMU inonyeba. Because inini ndenda kuratidza umbowo. Ndosaka ndichuya nedingindira rekuti chii umbowo ndo watinoshandisa handitika. So zvisinei ndisandapinda munyaya yangu ndikutaura izvo kuti ini kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa ndibate nhamba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame namba idzodzo. Toda sei tofambira nyaya yacho handitika. Right now gwenzi rePhytomed richiripo, harisi kupera. Ungave une musoro, ungave une musana, ungave une mudumbu, ungave une chipi nechipi zvacho chisiri kupora, aiwaka. Nhamba idzodzo ndo dziripo pascreen idzo. Kana uri kuJohannesburg bata nhamba dzakanzi My Robert idzo dziri pamusoro idzo. Kana uri kuCape Town wobata nhamba dzakanzi Fochi idzo. Kana uri kuZimbabwe wobata nhamba dzakanzi Nyari idzo. Ndo nhamba dzacho, ndo vasikana vacho ivavo vari kuita chii, vari kuita zvinhu zvamanje manje handitika. Right, ndisikatambise nguva regai ndipinde munyaya yangu ndikuratidzei kuti zvakamira 1-1 zviri kumbofamba sei. Right, nhau bepa nhau iro riri apo iri. National Sports Stadium ready by December 2024. December asara mazuva mashoma. Sezvamuri kuziva nhasi maWarriors ari kutamba and ari kutambira kunyika yeSouth Africa. Chiri kungodiwa chete idraw. Vakangota draw chete tapinda, vakangowina yato bonus. Chiri kungodiwa idraw. But zvinozofadzawo here kuti maWarriors edu aramba achitambira kunyika yekunze. Zvinozofadzawo here, zvinozoita here. Apo muri kuona zviri kunzi hanzi mabucket seats akatopurchaswa from China akatosvika ari kuMozambique. Tangomirira transport kuti abve kuMozambique achiuya kuHarare. Ibepa nhau raitaura iri last year iri. But nanhasi project haisati yaita sei, haisati yapera. Right, reka ndipinde muvidhio tinzwe kuti vakabvunza zvine musoro here honorable member, kana kuti vaitotaura zvavo zvemafanizi kana kuti zvekupengereka. Rega tione video tinzwe kuti zvakaita sei, zvakamira 1-1 apo. Any project has a timeline. Any project has proceedings. You know how much market seats you are buying. You know from where you are buying. You know when you are going to install them.
Yes, abo honorable Gumbo wataura zvinhu chaizvo chaizvo. Anzi project ine ma-time frames. Kuti tichatenga mabucket seats edu ekutanga 30,000 achasvika musi wakati, okliwa musi wakati, otanga kuiswa musi wakati, anoteera kuti aite 60,000 mamwe 30,000 achasvika musi wakati. Musi wakati loan inenge yachekwa, mapendi anenge apera, toatazovhura stadium yedu. Saka panenge pana anonzi ma-time frame ayaye. Estimated time frame kuti okay, by December, like what they have said before, kuti by December ground redu rinenge rapera. Although risati rapera zvaro pauya 30,000 maseats so far, paruda mamwe 30,000. I think it's December 2025 because mbudzi roundabout haisati yapera. Tinongoziva mabasa evakomana ava kuti vanenge vachidya mari, haisi secret. But ndikutaura kuti honorable Gumbo zvavari kutaura zvine musoro kuti panoda ma-time frames. Toziva kuti zviri kuita sei, zviri kufamba sei. Rega tinzwe kuti zviri kufamba sei apa muparliament. Amene kuti munoionawo sei, isa comment mucomment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako kuti unombonyatsozviona sei, bho here kana kuti bho here. Honorable withdraw zvamati iye kuna minista. Kana muoni kubvunzo kana akabvunza ibvunzo wenyu kwete zvamaita izvo. Honorable Speaker, Honorable Speaker, I withdraw Honorable business. Very good. Order, I think, order, let the minister be held in silence. I think the honorable member is dramatizing, is not speaking to the situation. That's what in our country. Honorable Speaker, we all know that for capital development, we are using what we are collecting. And the honorable member is trying to force the minister to say things that they themselves as honorable members are failing to solve because of the sanctions. Aumana 2024 tichirungohwanda nekadhi rema-sanctions. Ngoti ma-sanctions, because of ma-sanctions hatikwanisi kugadzira ground because of ma-sanctions. But pakanzi pada kutengwa mota dzema-chiefs hapana ma-sanctions. Pakanzi pada kutengwa ma-ambulance pane ma-sanctions. Pakati pada kugadzirwa ningirini, pada kugadzirwa ground pane ma-sanctions. Pakanzi paroda kuendwa kuma-trips hapana ma-sanctions. Zviri kumbofamba sei? Ma-sanctions aya chimbonitsanangurirawo mucomment section kuti anombonyatsofamba sei, because taneta nenyaya yekungonzwa kunzi ma-sanctions aya. Ma-chiefs anongotengerwa mota, ma-minister anongotengerwa mota, vanhu vari kungotenga mota dziri kungopinza dzichibuda. Mari iri kushanda, ma-private jets vanhu vari kutenga, vanhu vari kutenga land, vari kudevelopa, vari kuvaka. But the moment yapanonzi pada kuitwa development inobenefita nyika, zvinoita kuti nyika iende kumberi, panotanga kutaurwa nyaya yema-sanctions. Iri kadhi harisisiri kadhi rakudhara here riri kutambwa nezanu PF iri. Ameno kuti munoti chii, rega tipedzise tinzwe kuti zvakamira seyawo. Minister, please proceed. I think we don't need to dramatize. We know what we collect. We know the resources that we have. And the honorable member is saying, you must tell us from where. You must tell us where they are going to advocate for the uniform sanctions so we can organize Point of order, Mr. Speaker. Point of order, Honorable Banyo, what's your point of order? Honorable members from the left side have got a tendency of disrespecting Honorable Speaker, especially when the Honorable Speaker is left that chair. They intend to dramatize every situation.
But apa chimondudze timu rangu pane disrespect yaitika here apa. Munhu angobvunza kuti kuda time frames zvikanzi muri kudisrespecta. Ndo vanhu vamakavhotera avo kuti vapinde muparamendi avo. Please don't do that. If someone is spoken anything that's true, you have been disrespecting. Honorable member, I will ask you to leave the house. Please do so now. Second House, may you please leave the house. Zvatako. Please, can you assist the house? Point of order. Point of order, Mr. I'm due to finish this, Mr. Speaker. But Mr. Speaker, what did you with the law? Don't finish, Mr. Speaker. Point of order, Mr. Speaker. Amangwa, you were saying point of order. What is your point of order? Mr. Speaker said, we are on a correct path. The minister had already alluded that the packet seats are coming. She has a timeline. She alluded that the second batch is coming. She has a timeline. Exactly. The other was here becomes a legal diplomatic. The other side of the other. Vawadi ndo vanhu vamakavhotera ava. Ndo vanhu vamakaisa muparamendi ava kuti vakutungamirei. Ndanguya nazvo panapa kuti muzvionere kuti ndo mahumbwe anenge achiitwa muparamendi aya. Vari kubvunza zvine musoro, vamwe vachita zvina musoro, vamwe vachiti masanctions, vamwe vachiti chii. By the end of the day hapana chinobuda. Munongozapa zvitubu tinongoya nazvo sezvazviri tokuratidzai muzvionera zvavakwamuri kufuga kana kuita sei kana kuwarira, but ndo vanhu vacho imimi vamakaita sei vamakavhotera ava. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, ndokuti it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinotevera.